Chitsauko 4. Mabiko. Jekanyika anoramba kuwana. Munyika yaMambo Dendera maitwa mabiko akasiyana-siyana kwazvo. Mabiko aya aitwa kufarira vanakomana venge vatambirwa padare. Jongwe rehuku raisara kuuraiwa rainge rine midzimu yaro yakasimba. Vapfumi chaivo vebva vabaya mombe kana 2 chaidzo. Mukomana wose ainge aine hwanzo hwake. Ndiwo musi waidudzira kuvabereki vake. Kana musikana achinge adudzwa pamabiko ipapa, zvaireva kuti akanga atosungirwa. Saka vamwe vakomana havaizomufambira. Mukomana anenge asungira nenzira iyi aigona kuenda kuhondo achinopedza makore akawanda kwazvo, achitsvaga upfumi nokuratidza ugamba, asi musikana wake aimuwana aripo, akamumirira. Mushure mekutambirwa kwaJekanyika kwakaitwa mabiko aya. Akatangisa kumba kwavamumba marwo, vahosi vamambo, amai vaJekanyika. Izvi zvakaitwa kuti mwanakomana wamambo utange kusarudza musikana waaida. Kwakabva kwabayiwa mombe 2, kana dziri mbudzi nehwai hadzingataurwi, kuzoti huku tochingonyarara. Misha yose yakakotonoka kuuya kumabiko emwanakomana wamambo mumwe chete. Wakabva wati shutu navanhu, hakuna aidaidzwa akanzwa, raingova besanwa nebvongonyera. Musi uyu denga rakanga rakati ngwerewere, kusina kana nakakore zvako kaiti zee. Kamhepo kaibva kumabvazuva kaifefetera zvaitonhorera zvaidekadza muviri. Rakabva raita zuva rakafanira kwazvo kuti kuve nemabiko. Vasikana vaizvitsaura vachibva mukati mamadzimai makuru. Vaiita izvi kuti vanyatsoonekwa zvakanaka. Hana dzavamwe dzaingorova. Mubvunzo waive uri mupfungwa dzavazhinji waiva uri wekuti ndiani zvake achasarudzwa kuti ave muroora wavamumba marwo. Mubvunzo uyu waivepo nokuti Jekanyika akanga asina hwanzo hwaizivikanwa. Mumba huru yavamumba marwo maiva neharahwa 4 dzakanga dzatambira vakomana: Chitate, iye Jekanyika, navamumba marwo. Huona Jekanyika, zviri kuda amai vako zviri pachena chaizvo. Havasi kuti unogara nhaka yababa vako, nekuti izvo zvinotongwa nemhondoro namasvikiro. Baba vako vakaenda usati wazvarwa, saka hapana anoziva kuti vanodzoka rini, nokuti pava nenguva huru kwazvo. Amai vako vanoda kuti uwane ugare pasi. Dzimwe nguva mhondoro dzingakusarudza kuti utore chigaro chababa vako kana zvikazivikanwa kuti vakafa. Soro Jena akada kurayira Jekanyika. Nhai Soro Jena, nemi amai vomwana muri apa, chii chatiri kunetsera mukomana uyu? Muri kuda here kuti Jekanyika atiudze hwanzo hwake mumba muno? Inga mutambo uchiri kutangisa 1, munoziva kuti kose kose kunotambirwa mukomana anotozosarudza hwanzo hwake mutambo wava kuda kupera. Anotaura ari panze pazere vanhu kuti zvizivikanwe nemunhu wese. Mupindu akadaro, kunyange zvakakambenga nyerere kwenguva yose. Mupindu wabaya gudo nomukanwa. Chitate akapindura, ndizvo zvinoitwa kwese kwese. Mukomana wose anotaura nhuna dzake pazere vanhu kana mutambo uchinge woda kupera. Chitate, chokwadi ndinozvisungirira kana ukada kutaura zvisina kumaturo zvakadaro. Usabvotomoke pakati pavamwe varume, unofanira kutaura zvakanaka, kwete marara auri kutaura aya. Vamumba marwo vakanga voratidza kushatirwa. Soro Jena akati, asi tiri kungotemesana musoro, iye Jekanyika wacho anyerere zvake. Ko, nhai Jekanyika, hapanawo here zvaunoda kutaura? Hapana chandinotaura chirombo wee. Ini ndinobvumirana nezvataurwa namupindu. Nguva yangu yekuti nditaure ichasvika. Ini handizivi kuti sei ame vachindimanikidza kuti ndiite zvandisingadi. Jekanyika akadaro akatarisa mai vake. Ndinzwireiwo, ndizvo zvaanoita mazuva ose. Haadi kunditeerera, haanditye. Ndinenge amai venhaka, hapana chaanoda kunditaurira samai vake. Chokwadi handichizivi kuti ndoita zvipi. Mwana uyu anotsvedza seramba. Zvichiri kureso, Zuruvi, inga zvasvika hazvo 1. Angasvika kupi achiita zvekutsvedza kudaro? Tarisai kunze uko, vasikana vave kutamba vachiita chinungu gandamuseve. Tarisai muone, vamwe vakomana vakatambirwa pamwe chete naJekanyika. Vava kutounganawo. Tose tinofanirwa kubuda panze.
Iwe nhamo naChitate munogara pamwe chete naJekanyika. Anofanira kugara panzvimbo paanonyatsoona vasikana vose zvakanaka. Vakabva vabuda panze vose. Vanhamo vakanga vari harahwa yaidiwa kwazvo navakomana pamusana penyambo dzavo dzainakidza. Zvechokwadi chaizvo, harahwa iyi yakanga ichizivikanwa kuchengeta tsika namagariro apasi chigare. Huona Jekanyika, nhasi hapana zvokutamba. Vasikana vose vakamirira iwe, vane shungu dzekuda kuziva kuti ndiani wauchasarudza. Chokwadi chitaurirwa mbare dzokumusana, vakafa havana chavakaona. Nhasi zviri mumeso mangu ndega. Huona rimwe riri kuseri kwamaidei iro. Ndisarudzai Machewe, mwana waChimutezu. Chimutezu akatevera baba vako makore masere akapfuura. Dotarisa mutsipa wake nomuviri wacho. Anenge akaitwa zvokuvezwa, nyambisirwa kwete. Tarisa uone, mumwe ari kutevera mushure masarudzai. Usaite meso Jekanyika. Unotofanira kusarudza musikana kwaye akakodzera kuita muroora wava mumba marwo. Mwanangu, usapinze dzambiringa mumba. Ndiva nhamo vainguno kutaura kuna Jekanyika. Musi uyu vasikana vakanga vakazvishongedza pachokwadi. Hakuzenge kuchena ikoko. Pakanga paina vakobvu, vatete, vasvipa, vatsvuku, vakanaka nevakaipa. Raingove saro raude. Rukudzo rwakadai irwo rwokuunganirwa navasikana vose ava. Chokwadi, musi uyu Jekanyika akazvishayirwa pazvo. Vasikana vakaramba vachitamba kudzamara vaneta, asi hazvaikodzera kuzorora nemhaka yokuti mumwe nemumwe aifunga kuti haizonyatsoonekwa. Vakadzi vakuru neharahwa vakanga vachimwa zvavo hwawa, vamwe vachingosvetuka-svetuka. Mutambo upi usina kutambwa: chinungu, jekechera, ngororombe, Jerusarema, mbede nemimwewo yakadaro, yose yakatambwa. Rakazoti rava kudoka, harahwa nechembere dzakarohwa nawo wezviyo, matumbu achititanana nokudya. Pakaridzwa ngoma yokunyararidza vanhu. Madzimai navasikana vakati pasi mboya vari pavo voga. Vakomana neharahwa ndokuitawo zvimwe chetezvo. Vanhu vose vakachiti no kunyarara. Hapana kana mumwe chete zvake akati bufu. Vanhamo naJekanyika vakasimuka pavaiva vari, ndokusvikoti padanda rakanga riri pakati pamadzimai navarume dzi. Kumadokera zuva yaingove huruva chete inoonekwa ichikwira gomo reChebadze. Mutumagwenzi nomuzvisuvi zvemba raingova guruva chete. Maonyera akarukova kaiva kumaodzanyemba komusha ndiwo chete aingonzwikwa kuti waa. Nhamo akati kwanyana, kusimuka somunhu abatwa nechiveve. Akatarisa mativi ose, charahwa navakomana nechembere navasikana, ndokuona vose vakati meso kwaari jii. Akabva apfugama pasi ndokuti gusvi bubu. Akatarisa Jekanyika. Mushure mezvi akapira mutoro wake kuna Nevanji wamambo. Changamire hungwe, garwe rangu riri, vagari vemumapako, vadyi vemikunga, zvikwaya nemusunde, nhasi budei pachena, muvande zuva. Zviri kunzi vamumba marwo vaneta nokurwisana nezvitsigo zvemoto vega. Titaridzei pakazorora mwoyo wenyu, tirakidzei mukwenyi wemhezi dzenyu dzokumusana. Vanhu vose vari kuda kuona pamunozendamira. Akambomira achipukuta dikita nehuruva zvakanga zvachiti momote kumeso. Ipapo mupururu wakabva wati ririri, chembere dzaiva netutsomo dzakakwakuka ndokunhekaira. Mupururu wakadandauka zvisati zvamboitika. Kakuruva ndokuti mone ndiye Togo mudenga. Vanasoro jena nedzimwe harahwa dzakanga dzakorwa nehwawa hwezviyo vakasimuka vachitsinhira norumwe rutivi. Vakomana vakanga vatambirwa pamwe chete naJekanyika vakamuyemura chaizvo. Kuzoti kuvasikana hapana kana mumwe chete zvakakati bufu. Vakaita sekunge vafirwa, vaitopora pasi notumuti. Jekanyika akasimuka akagomera kuti twi. Mupururu ndokubva yati mbombombo zii. Vasikana vakakwanisa kusimudza meso avo vakaona meso aJekanyika achitamba muhombodo dzawo. Akanga ari makuru sezvimvura mawe, zvemvura yemhunhurukwa. Makumbo namaoko zvainge zvitanda zvinyoro. Akacheuka ndokutarisa kumativi ose, akabva aziva kuti nguva yake yokutaura zvaaida yakanga yasvika. Madzimai nemadzibaba
madzisekuru nemadzimbuya, hama neshamwari. Ndinofara kwazvo kundiunganira kwamaita pano pamusha pababa vangu avo vasiri pano. Zivai kuti kutsi kwemwoyo wangu kwakasviba seseri kwemusha. Ndino urombo naamai vangu nokuti vanga vachidawo muroora. Vanoda kunzwa hwanzo hwangu, asi inu hwanzo handina. Vamumba marwo vachaita mazuva mazhinji kwazvo vasati vaona muroora. Ndakatambirwa mudare, saka zvino ndava murume, ndava nemvumo yokunorwa hondo. Handisi kuda kurwa kuitira kuti ndiwane pfuma, kwete nekuti pfuma mazhakata pano pamusha. Ko, pfuma chii kana ndisingazivi baba vangu? Saka ini ndine shungu dzokuda kuvaona chete. Akabva ambomira kutaura. Vasikana vose vakati misoro pasi tsinyinyinyi. Ndinoda kuti mapfupa angu ang'ung'urwe namakava kana ndichinge ndafira munzira ndichitsvaga baba vangu. Ndichatsvaga kudzimara ndavawana chete, kunyangwe vakafa, asi ndinoda kuti ndione pakavigwa mapfupa avo. Maziso angu ngaatoporwe nezvikara zvesango kana ndisina kuona tsvimbo dzinorwisa baba vangu. Tsoka dzangu ngadzidumburwe zvadzo kana ndadzoka ndisina kuona baba vangu. Pandinenge ndafira ngapasawane munhu anohorera mapfupa angu. Regai zvirombo zvesango zvipfukudzire. Saka ndinotenda vanhu vose vauya pano. Mazwi omuchinda uyu akashamisa munhu wose. Vakabva vashaya romuromo. Vamumba marwo vakabva vasimuka ndokuti verere vachipinda mumba mavo. Hapana akazovaonazve. Vakadzi vakazadza tswanda nezvitsero nenyama nesadza zvakanga zvasara ndokupinda munzira vodzokera kumisha yavo. Maidei, shamwari wazvionerawo wega. Takanga takagarira guyo sembwa. Ini ndakada kufa nokukwesha manga, ndichifunga kuti zvimwe ndichava mukaranga wajekanyika. Hazvinei shamwari, sarudzai. Vakuru vakati chisi chako masimba mashoma. Mazuva mazhinji kwazvo tichazoona pakudzoka kwake. Maidei akapindura shamwari yake. Uku ndiko kupera kwechitsauko. Ndatenda nekuteerera kwenyu.